Sudano kuelewa. Sasa tunapika chakula cha kizee. Tunapika chakula cha kizee. Ndio dada mama sawa. Ndio dada mama sawa. Mali lambasi. Mali lambasi. Lambasi. Wa akuke. Da. Mrs. Abigail Mutakura, ndofunga mesa vanhu vari kudare muno makazvinza ichiti muno, besides kuti tine mitemo yatinoshandisa yedare, tine imwe mitemo inoshanda futi taane masvikiro. Ndakambotaura kuti tine masvikiro anosvika matatu. Tine svikiro rambuya nehanda, tine svikiro rabambo mukuru Ngungunyana rinoshanda under instruction yambuya nehanda. Rabambo Ngungunyana ririkutobata futi nyika yese, ndiro rinoinstructa redu rekwabambo mukuru Topenya, ndo svikiro redu reumambo rimuno nani. Saka Mrs. Abigail nyaya yenyu muri kuiziva yamakaurira last time yeuroyi masvikiro ari kutaura kuti mumwe hamufanira kuchagara muno. Unfortunately havapo. Takaona naido vakataura kuti vane zvavakavabata, asi vakatipa instruction iyoyo yekuti Abigail Mutakura nenyaya dzake isusu hapeni kuti makapinimisa. Iyo nyaya haina hayo inini, asi ndiyo order yetakapiwa kuzi mudoti murongedze mubude muno. Munizvotaura munonzwa shona? Svikiro munoriziva? Nyaya yanzi masvikiro anotungamirira umambo hwedu hwaSaurombe nemamwe matunhu akakubatai muchamweya, akataurira changamire nedare kuti zvemuri panyama yenyu hazvikodzeriba kuti mugare mumutunhu uno, nekuti munoshatisa nzvimbo nebasa ramunoita. Zvakataurwa nemasvikiro izvozvo kuti mune basa ramunoita rakashata ramanzi maunzwa muno nenyaya yeuroyi, ndo hwakataurwa nemasvikiro kuti uroyi hwenyu hauchadiba kuti tigare nemwimwi. Takatotaurirwawo isusu kutopiwawo chenjedzo kuti tikaramba tiinemwi hazvitifambiri zvakanaka. Saka ndo zvitaurwa nechangamire kuti basa renyu ramunoita tichibatsirwa nemasvikiro nabambo Topenya nabambo Ngungunyana nanambuya nehanda akatibatsire kuti zvitinakire imwimwi munobuda mumutunhu uno waSaurombe. Ivo imimika zvokuti munoenda kupi munoziva, ndo zvakabva kutaura nabamukuru kuti musaita zvinhu zvinokunzai kumatare, ngoti nyaya ikanga yava mudare yakutodhirwa nayo iri nyaya yemumatare. Inini nditori panapa ndinotopiwa mainstructions, hakuna nzvimbo isina masvikiro kubva rini narini.
ndo varidzive. Inini ndikatoita zvavasikatodi inini wacho vanotonitaurira futi kuti ndibude. Imi mune zvamakaita zvamamusikafanira kuita zvemunoita imi zvine uroyi. Nyaya dzacho dziripo dzakabuda muno, pakabuda nyaya dzakazitaurwa. Zvimwe zvacho hatidi kuramba tichingozvitenderera. Ivo vakazogara vakaita zvavakawana vakapedza, but vanotaura kuti hamuchangodzeri kuti mugare muno. Inini ndakavataurira kuti vamwe vanhu vanogona kunga vachiti yowe like you are asking kuti ndoenda kupi ndakazoti zvikanzi anodoti azive kwekuenda kuti dai aida zvogara munhu aitedza mitemo yekupi yemunhu. munobva hamudiwi muroyi, hamudiwi mbavhu, hamudiwi mabhinyi, hamudiwi matsotsi, hamudiwi zvese izvo zviro zvinongoti zvine mutemo hatiri hazvidiwi zvenyaya yenyu izvoyo. Nyaya iripo haisombotenderera inyaya yeuroyi. Ivo zvekuti vakaenda kupika havabvunzwi baba varidziwe nyika inei. Ende vakataura kuti kana iye asina, iwewo mambo enda unomutaurira. Iye kana asina kuita comply todhila naye. Saka ivimi tirikutaura muri muno mudare paine zvinenge zvazoitika. Inini ndagezi maoko inazvidzinga munhu. I-instruction yendakapiwa nevaridzi venyika yacho inei kuti endai motaurira Abigail kuti hatisi kuti hamusi mwega varudzingwa, dai mukambobva mukagara muna amwe futi mungafunga kuti chiri pamundega tinavo vane vanhu vavo vavasi kuda. Enda kutaura kuti ndivo wavo. Imimi mukatenge mavataurira magezi maoko tinenge taakugona kuzodhiranawo nenzira dzedu dzetinodhira nadzo munyika mwedu. Saka handisi kubudisa chamboko kana demo. Instruction yendakupai kuti hanzi imimi mubude muno zvokuti munoendepika kwamakaita makore anyu emwaiuya muchiita zviro zvenyu zvemuri vhiringana navo mwada munoenda ikoko kana kuti mwada imwe garai mozodhira iya kunoko hamuchandona. Imwe mundatopedzana ini ndazi ndakati ko akati zvanzi siya tinodhira naye. Taitofunga kuti imimi zvamaida kuzoita inini kudai ndanga ndiri neimimi ndaichizopisise zvinhu zvendinazvo zviri kundikonzeresa kuti ndidzingwe, kwete kubvunza kuti ndoende. Ndaifunga kuti muchatobatsire, mwaitobvunza changamire kuti ndode kubatsirwa kana ndode kupisa, ndiye unondipisira. Ndiyo ndaifunga kuti muchabvunza, kwete kubvunza kuti ndoende nazvo he. Imimi hatina kuya mutonga ba tete asi hanzi nemasvikiro varidzi venyika inei neuroyi hwenyu munhu hatichadi kuti mugare munomba. Haana kuti rasai uroyi ba. Handizozvizwa izvione asi muri kutaurirana navo muri kutotaurirawo inini. Ini handirapi, handishoperi, handiprofiti nechinotozi muroyi chacho handichizi, chinotozi uroyi chacho handichizi, handitori nei nazvo. Inini nditori panapa ndiri kutomiri ame represent. Ndofunga bhaibheri hapeno kuti bhaibheri raerengwa mamuripo iri. Nditori mutumwa. Statement yangu maizwera anoti budai munomba because handina direct reason nemiba inongati ini ndakati masviki imwe munyaya yatiri kutaura muri kuiziya. Ivo ngatisapedza nguva vati imimi endai wataurira ivo wataurira wadini totangire ipopo. Saka inini ndamutaurira hatisi kudoite maarguments. Reason dzacho ndamutaura kuti hazi ati nouroyi hwenyu imwe budai muno. Wedza munoroyawo zveshuwa kana kuti hamuroyi ini handisi kude kuomera ipopa handisi svikiroba imi. Asi akataura kuti kana musina kubuda tinodhira nemi. Handizivi kuti achadhira nemi sei, asi munodhirwa nemi. They are not happy. Havasi kufaraba nenyaya iyoyo. Vane mabasa avo avabata. Ndakatoataura kuti munofanira kunga muri chi muripo mundibaziranza vane nyaya dzavari kufambira kuchipinge dzavatoenderawo dzimwe. Akandipesa chero kuti mutaurirei basi. Iye kana asina kuzoenda tozodhira naye.
ndautonyora panapa kuti instructions were handed down to the person wacho accused kuti wewe mudautaura Ndokutaura inini pane ndinozwisisa takauya mudare muno nyaya iyoyi ikataurika but hatina kuwane solution ndandagara handina kuona mwana wakataura kuti ndakaroiwa ndikuwa ichimbouya ichapocha kana mapenzi haisi nyaya wakaroiwa ba haisiri nyaya wakaroiwa ba awo maassessments awo haisi dare rapinda pakuti badzi ndoapa instruction yabva kumasvikiro masvikiro haapindi dare ba anoite basa rekuona anhu akanaka neakashata munyika mavo saka ari kutaura kuti ivo vane zvavakaona zvaainazvo izvo haafanhi kunge achigara munyika muno endiwo mutaurira kudaro basi inini haitisi kuitonga hainei nemudare munomu iyi itori instruction yakatozi nyorai masamons uyu haasi egaba pane amwe acho muchadzidzwa kuti mundori muno pane zviri kuitika inini handitori nei nazvo zvese dzangu dzendikutonga ndinototonga iyi haisi yangu ba instruction yekuzi mutaurire iye kana asina uzobuda tichadhira naye saka imimi kuti muzopuruvha manje handi murida mahanza adhiliwa naye manje muchazora kuti zvaitaurwa zviri right inini hangu kuti adombotaura sekuruka ndini muzukuru kwamutakura pamasvikiro iwawo sekuruka handi hangu urazi handina masvikiro kai andichangamire usati sekuru asi sekuru muri kumba kwenyiyo asi pendadotaura hangu ka chitaura nachangamire usataure neni ine hangu panyaya ina ndichidotaura hangu changamire inyaya kuti masvikiro wo tiri kwazwa asi masvikiro wawo ndiri kuona kuti pane paari kushaishawo shaisha ari munyika mwavo handina inini haasi mandazwa mati angu handi angu vai ngearidzi imwimwe pawakatogara ipopapo ngepesvikiro handi hawaizivo wati urikutotaura kudaro asi atotaura kuti nditikusamoni futi otaura wazibuda futi ngekuti undoziva pauri munaziva kuti nzvimbo idzika ndakatati munoarairwa muri munzvimbo mobva mafunga kuti nzvimbo dzemuri ngedzani ngedzenyu dzinari dzadzo ndiwo anonge achitaura zvanoda inini musandipinza ipapo inanditsura vanhu vanoonana kumhepo vanoonana imwimi zvimwe zviro zvacho kamuchazotozviona kuti masvikiro anga ari right wanga wadini kumbonyararaiwo sezvo nyaya yakanangana namai basa iroro richiitwa nenzira isikaonekwi ngemunhu ngawamira inogona kuti ngavabudipa ivo vakati iwewe enda unovataurira vakataurira vosiya zvakadaro isusu kana asina kubuda tichadhira nawo imwe mira yadirwe nawo mutazikuona ari kuti changamire atambe roho yawo nekuti abatsire mai asho unofanira kuti risvike kupi kwaari hanizo zvekuti ichenjedze hanizo ngatichimboti mamai apuwe chenjedze muri hama dzacho changamire obva anyarara aya ozosangana nezvaanosangana nazvo changamire pamberi pobva chenjedze yenda ndakaipuwa munozoita sei ndo penda ndinoda kutaura chenjedze yacho isi takatoiona kuti chenjedze iri kutaurwa nga ngeyekuda saka ndo penda tiri kutaura pamberi pedare kuti chenjedze yacho iri mangwana tichazoigarirawo ngekuti anhu awo ane mapromisi ekundorovana ende takatozviona munomu kurwa kwakaitana ndopetanga tiri kutaurawo kuti munyika muzimbabwe munomu zviri papi kuti munhu unondosimuka chiona ndati ini ndoda anhu anoti tisiita nyaya toita izvozvo ndiri kutaura nyaya hatisi kutonga yaava hatisi kutomboitonga yaava ndati pane nyaya yakatoitwa nemasvikiro iwayo vakapa instruction toda kutopinza dzimwe nyaya dzekutonga haisi kutongwa handisi kuti ngavaiteerere baba ava ngavatoendawo rima ngavagare kana kuti vakaimwe imba it's not open for discussion instruction and instruction yacho handisi kumanikidza kuti ngavati tedabwe endai mogara asi ataura kuti kana musina kubuda zvitataura will deal with you vachadhira nemi chete instruction imwimwe
if you want to go you go, kuti muchida kugara munondogara, asi soko ndamusvitsira, ndapedza nemi, sisimukai henyu baba. Changamire nyaya yakadai ngeinge yachipiri ichisangana nadzo yakaitika futi pachikumbo. Nyaya dzakadai ngedzikubudirwa nedzimwe chizwi uyu ngaabude muno pachikumbo. Kuna mbuya akatsingirwa ngenyaya dzeuroi should be 96 azotenda chindishandi kualaita kumatini. Mbuya wakade kuramba kuti handidi handibude asi pane zvakazongoitike pamba paomanheru usiku zvasikazozwisisa. Pane zvinhu zvakasvike pamba paomanheru zvasikazozwisisa. Akamuka icheni kwaChangamire. Changamire ndauya pano inini zvinokuita zve ndadini ndakurongedza ndakwende kumba kwavo. Akabva aenda kumba kwavo vaibarwa mai yangu ndokwakaenda Marcito. Amboyi mutaziya ngezita ini. Nyaya dzakafanana neidzi. Saka nyaya dzemudzimuka hadzina kuchipa. Chinoitika mwana unoona muroyika, muroyi anobarawo, anotozvarawo vana handitika, ende zvinorwadza mwana kana mwana mamai ake vachinangwa uroyi, asi varoyi vatoriko zvechokwadi ende vanenge vatoriwo nevana. Asi se practice inoitwa isiri visible, dai tanga tiri vamwe tambomira kana tambobuda munyaya iyi, mambosiya mai nemasvikiro vachipedzerana, imimi musikamiri pazviro zvacho. Nepamwe pacho after 3, 4, 5 years tozokuona izvi makuuya hemuno futi mudare makutaura futi nyaya yakafanana neiyi, muchiteera tsoka idzodzi, muchidare tozobatsirwa futi dambudziko rapo. Mama,